Comprehension deficit disorder, CDD. It doesn't matter how many times you explain it, they won't understand or comprehend it. Chamisa posted on his social media platform. Sana mina mashuka mdato gobana banari gonusu nchamisa chiti aiwa kunyangwe ukayoka tsanangura to the regime kana vachinge vakukubata nyangwe ukada kuzama kuta sei, they won't understand it. Mashoko anobuda gonari gwenusu nchamisa tichiona aiwa mukomana anonzi Muhlanga panguva ino achideteniwa nevamwe vakomana human rights defenders nevakomana vari kumirira chokwadi. Panapa ari gwenusu nchamisa ari kachiti the regime aiwa is useless just because vakomana ava they do not offer an ear, they just offer a deaf ear kune vanhu vaizama kuexplaina what really transpired. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa pahendo aiwa ichenjere vanhu vanonyora chiti wow, Chamisa's concept of CDD is not a formal medical or psychological diagnosis. It does underscore the need for empathy and patience in our interactions with others. By acknowledging the complexities of human communication and the limitation of our own perspectives, we can work towards creating a more inclusive and compassionate environment. Furthermore, recognizing the existence of CDD can help us to approach difficult conversations with greater sensitivity and compassion. Rather than becoming frustrated or dismissive when others fail to understand, we can seek to understand their perspective and find common ground. Ndomashwambira tokonari gwenuso nchamisa chiti aiwa tinoda regime panapa ino-understanda ma-citizens, ino-understanda kuti aiwa kana vanhu vachitaura zvakati, kana vanhu vachikola up kuti aiwa 2030 hatisi kuida, vanenge vachizama kuita sei just because panenge pasina fairness. Imbodzai mafungiro enyu mutikudivi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu tidze mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.